mhosva yekuti yekusachengeta mbudzi dzaako zviri pamutemo. Noti chine nyaya yamurikuponyera atotobvunza imimi muri kubatwa nemhosva yekusachengeta mbudzi dzenyu zvisiri pamutemo. Mutaura kuti usungirirwa kuchengeta nokuti mukati umo mune vanhu vanga vari mazvinhu zvavo saka uri kuedza kutaura kuti kudirwe ipapo. Alright. Saka mazoya sei kudaro? Ndakazona tsamba tsamba komboni. Hapana munhu akambotaura newe kuti ndadyirwa? Hapana. Ngati mupurisa amurombedza chicomplaint anotanga kuuya apa mumhangari apa ndaanotanga kuuya apa kwete kuuyisa musungwa anokurambira kuti handina nyaya sezvaari kuita yaitidze complaint sudera garai pabonde taiti versus state ngaifana kunzi versus kunzwa ubaya haifana kunzi state zita ndiani nditwa assembly kunzwa ubaya mari yedari waripota sei wakwira sei dare usina kubhadhara kuripota kwandakaita inini ndakataura namangwenya chiti vanditsurirewo vana vavo kuzomba ndogara nenyaya yezvipfuwo muda kutsurwa chete vada kuti vatsurwe vanhu ravo. Alright, kana muchida kutsurwa haifanira kupinda mudare redu kai handinai vana vada kutsurana tsurana hazvirambidzwe izvozvo. Iwe musikana inini ndaakukutsura sekukumbirwa kuitwa neuyu kuti uchengete mbudzi dzako wapanzwa zirege kuenda kunoparadza munda meuyu nokuti uyu mumhangari ndezvaari kuda mudare rine haana kutaura kuti usungwe kuti ubhadhariswe handi ndizvo asi kuti ati nditsurirei munhu uyo kuti arege kuramba achiregerera mbudzi. Asi dai iri nyaya iyo takakurumidza kuiziva maigona kutsurwa naSabhuku 1 futi wenyu musina kuya kudare rino ramambo. Kana muchitsurana tsurana mukauya kuno kwa mambo munotsurana nekukwidzana mhosva kunokwidzwa mhosva. Asi kuna Sabhuku kuzasuko uyo anofambirwa unonzi aiwa mbudzi dzako dzisaramba dzichiparadza zvirimwa zvemumwe. Ukatarisa mwanangu mbudzi dzauinadzo dzinobhenefita iwewe chete. Next door aya vaneinadzo hadzishandi pamba pawo dziyati. Saka kana dzikadya chikafu cheuyo ari kurarama nechikafu iwe uchirarama nembudzi unenge wakanganisira kodzero dzemunhu ari kurarama nechikafu. Mbudzi dzako dzikadya ikoko iwe unobva wadzitora kuti dzaguta dzakorera iwewe noti adyirwa. Wapanzwisana? Saka chengeta zvipfuwo zvako nepaunogona pose kuitira kuti mambo kana vauya vanouya vakutarisa akanganisirwa kuti anofanira kuitirwa sei nembudzi. Noti hatikwanisi kuuraya mbudzi, hadzifunge, hadzirizi nezvatinoita isu vanhu. Asi varidzi vadzo ndovanonzi ndavadzirizinire vadzichengete. Kana dzisina mufudzi unogara mukomboni. Ndine mutemo, ndine nyaya iri kundinetsa yezvipfuwo zvemukomboni. Vamwe vari kutoita nemombe mukomboni. Asi mutemo unotaura kuti iyo ikomboni inogara vanhu vakati wandei vari vashandi, specifically vashandi vemapurazi ndo vanogara mukomboni, kwete masettlers. Kana uchida kuita zvemusettler unoapply kulenzuko unotsvaga nzvimbo yakatambanuka inoita kuti iwe uwane mafuro, uwane pekuisa danga remombe, uwane pekuisa danga rembudzi. Mukomboni hamuna nzvimbo iyoyo. Mukomboni munongogara vana vangu vasina kwekuenda, vaya vakasiyiwa nevarungu vai vekuti kana tikamutibva panapa nhasi hapana kwaanoenda. Ndo vanhu vatikanzi isu nehurumende tivachengete vari mukomboni. Mapanzwisaka?
kuti kana tawanawo mabasa atinenge tawana isu ana surplus tovadedza tovapawo pekuti pekurima kuti mhuri yavo irarame. Hatina kuti imimi muzoenda munogadzira danga imomo mubva maisa zvipfuwo imomo timinda tawo tavanenge vachirima mukomboni tinovaramisa tobva taparadzwa nezvipfuwo zvako iwewe. Mambo kana vakuya vanotora zvese zvipfuwo izvozvo vouyisa kuno kune nzvimbo. Wazvinzwa mwanangu? For example ndakazviita panonzi pachikomo chemhungapo pashoma. Ndakambodai so ndichitaurira vana kuti chengetai zvipfuwo, vana vakaramba. Zvikaenda zvikadhistura ndikazvitora zvese zvikayamuwaya mu. Kana wakuzozvitora hauzvitori zvakakwana. Unotora zvakashota zvichienderana nenhamba yaunogona kudi kuchengeta kumba uku. Ndoenda toona kunogona zviviri here mwanangu ndokupa 2. Asi mukombona hatitendere kuti muchengete zvipfuwo. Regai ndidzokorodze zvakare. Ndikazozvinzwa izvi mwanangu izvi unorasikirwa nezvipfuwo. Wandinzwa? Komboni munofanira kugarwa magariro amunganyorwa nehurumende kuti aitwe. Saka handichada kudziona kubva nhasi uyo hachadyirwa futi. Iwe ukadyirwa unongotsvaga mari yako yedare wobva wamusungisa kwete kumutsuurisa. Uyu ndamutsura kudhara haachatsurwa nasabhuku ndindamutsura inini. Wapanzisaka chasara kusungiwa. Alright, chibva yenyipa. Ndo saka ndaya kuno kuitwa. Saka una kuya uzotsuurirwa akawapedzerwa munda. Kunyange wangu mambo wangu ndapedzerwa munda. Handisi kuda kuzodziona mbudzi dzichika muzvimo. Atichasvika chapera ka. Mbudzi chanenge. Hazvina mhosva. Hazvina mhosva hazvina. Asi handinoda kuona mbudzi dzichika kupi. Pane zvacho zvishoma zvasara zvacho naizvozvo handichadawo kuti mbudzi dzisvike. Iwe unonzani? Alright mwanangu. Mira kana uchitya kuroiwa isa hatityi. Iwe unonzani? Christopher Sakala. Sakala. Koenda mbudzi dzichienda? Mbudzi hadziendi. Asi kuti chinoitika ndechekuti mbudzi tinosungirira. Pane pamwe panorimo nemurungu. Toona kuti pane piso inosarawo neuswa. Toenda tichisungirira mbudzi ipapo. Tozodzitorawo manheru takwenda novharira. Saka chii chadziri kuita kana dzasungirira? Kana dzichinge dzasungura dzega? Ya, kune dzimwe dzinozopoyawo twakaita seti vana tudiki tirikuda kupoyawo. Imimi makaudzwa nani kuti zvipfuwo zvinosungirirwa kana zvopfudziwa. Kana mada zvinhu munofanira kuteedzera mutemo wezvinhu. Munoziva kuti mhosva kusungirira mbudzi? Imhosva tosiya. Makatengerei zvinhu zvamusingagona kuchengeta? Why? Sabhuku iyi ndiani? Ndiani sabhuku? Mavhengeri. Anga chiri kwa mavhengeri. Muri kwa mavhengeri? Ya pa Kango. Vari kupi sabhuku wacho? Avapo. Avapo. Ko imimi muri kuona vana vangu manje. Kusungirira pakamunyanya kuratidza kuti hamuna nzvimbo yekufudzira. Hani ndizvo? But matenga zvinhu zvoda kufudziwa. Saka nyaya inopera here? Inopera yaita sei? Because already zviri kuratidza kuti imimi hamutorina kana space yekufudzira mbudzi. Hamuna. Dai mamwe nenzvimbo yenyu ione munda here? Munda handina. Ko saka sango rakufudzira ndirani? Sango randofudzira ndorimo chete rinofudzirawo nana huku panosarawo paipa. Aiwa zvemwanangu. Ndati huku ane sango. Handizvo? Ko iwe une sango here? Handina. Une munda here? Handina. Ko mbudzi wakatengereni dzinofanira kufura panzvimbo. Kana usina munda, usina chinhu, usina pekudziisa, wakadzitengerei nokuti dzinofanira kunge dzichiwana mudanga madzopinda, dzowana mafuro adzinofura. Why wakachuza project yenzvimbo yembudzi inoda nzvimbo yousina? Ndakachuza nechikonzero chekuti inokwanisa kundibatsira panyaya yemaschool fees evana. Uchidyisa muminda mevanhu nokuti hauna nzvimbo kayo yekufudzira. Uri kuona pandiri kutaurira? Mwanangu, hauna nzvimbo. Kana muchichuza maprojects haikunai kuchuza project inoda kuti unowana nzvimbo yekufudzira yousina. Unofanira kutanga wawana nzvimbo. Handi ndizvo? Kana wawana nzvimbo wozotenga mombe, wozotenga mbudzi. Ukatenga mombe unogara naye mumba, unorara naye mubedroom. Inorara mudanga. Danga rinoiswa pai? Panzvimbo. Panzvimbo.
Saka kana usina nzvimbo hapana paonesa chipfuwo chacho. Uri kuona kuti it's a disaster izvozvi ione munhu. Andini. Uri kuiona? Zita ndiani? Faris Abdul. Kumbudzi nda dziri kuita sembudzi dzanga dzakasungirirwa dzakadembura kufunga asi ndinosungirira. Ko ndozvandiri kutaura kamwanangu. Hande muri kuona yaya muri kuita zvipfuwa zvisiyiwe kusango imwenda. Muri kuita project yamusiri kugona. Haina zvakakwana project yenyu aiite. Kwamurimi maidi aiite. Une mbudzi ngani? Ndine 2. Kweyo? Ni 5. Koyo? 4. Zita ndiani? Esther Mwali. Ani? Esther Mwali. Ko mumwe wacho ndiani? Ani? Janet ndio. Une ngani? Ko mumwe? Ani? Frederick. Kutsamwa. Okay. Une ngani? Mumwe ndiani? Ani? Une ngani? Mukandinyepera ndo andikadzitora dzese mbudzi idzo. Ndiyawina ndzawina. Mumwe ndiani? Ndiani ari kuseri? Saka mbudzi dzenyu dzese dzimukusungirira. Ini mambo dzangu ndinoti vana vakabva chikoro ndovanopfuura ndanga soenda dzakazoenda sei? so ndine imwe hwani iyoyo inobuda muvi ndanga imwe hombe so inopwanya saka zvekutaurana murombedza kusunyera semwe musi ndikubva kubasa saka tikanonoka ndopa dzinopwanya saka murombedzi yakatopwanya ikatenda shuwa kupi kumakwavo vakatouya maidhenzi mbudzi ndedzani ndibva tobuda panze ndikati amurombedzi shuwa iyi mbudzi kufamba apa ndeyangu zvikandichengeta imbudzi kuti azvishuwa mbudzi maita sei maita basa shuwa mbudzi ndeyangu. Wakazoichengeta kubva ipapo? Mbudzi vanotora komana. Wati one ngani? Ndine 5 mbudzi. Zvino uyu wati aiwa ndoda kuti vatsurwe. Ini kuno handitsure ndinotonga. Imimi aiwa kana kuri kuno kwamuri aiwa ndosaka ndozi handidi vanhu vanodzvinyirira vamwe vanhu kuti zvipfuwo zvemumwe zveparara. Chirimwa chemumwe choparara chakatarisana nemhuri yani nemhuri yake kwete izvozvo handidi. Mazvinzwa vana vangu? Handidi izvozvo. But nemhaka yekuti uyu wacho ati aiwa vatsurei asi ini kuno handidi zvangu. Mabhanzwa vana vangu? Ina handitsure mongoziva kuti tinotonga ndokubasa kweduko. Tobva takupai warning handiti kuti musazozviita. Munogona kusara musina mbudzi idzo because ndine chapter inotonitaura kuti mukombo hamugare chi mbudzi. Wazvinzwa? Iwe une danga? Danga ndina rongo. Iwe une danga? Kwewe? Kwewe? Oya rusero? Kwewe? Matanga mukagadzira mukombo nevanhu vangu vanogara pai. Padiki ipapo kuseri kwechinja uyu akaita mwana wake mukomana mukuru uyu ari kuda padiki pane mbudzi dzako. Chii chinoitika? Nokuti handina nzvimbo ini, nzvimbo yangu haisi kukura. But chiri kukura vana vari kuzvariwa mukomboni. Vana vari kuzvarwa mukomboni vari kukura. Sabo toda kuita operation yekuona kuti hamuna matanga here anodzvinyirira kuvakwa kwedzimba. Uri kuona kuti vana vari mukomboni apa vari kupedzisira vari kuita zvisizvo, vari kuenda kumasango edu vachisiya mukomboni maanofanira kuzvivakira dzimba dzavo imomo munana baba wavo imomo. Vari kuenda kusango kwangu vachiti hatina pekugara. Asi vabereki vavo vari mupi? Vari mukomboni. Vakagadzira matanga, vakagadzira matanga embudzi nemombe. Paunogadzira danga remombe panokwana imba yemwana mukomboni. Wapanzwa mwanangu?
even wako ukamuzvara uri mukomboni unoda kuti aende kupiwa ndiani anochengeta mwana wako ndomuchengeta iye yes asi anorara mubedroom auri kwete ko pane danga rembudzi apo unogona kuzoribvisa ukacherera wewe mumwe wemwana imba zvinoita izvozvo unobvuma good sabhuku kana paine mwana wekomboni kudonside akura muende padanga rembudzi reuyu because hati anobvuma hake so ndoda kuti mungoziva vana vangu kuti munhu akakosha kupfuura zvipfuwa handitika plus chinhu chakakosha kuziva kodzero dzemumwe wako kwete dzako chete musave nekodzero dzekurarama kwenyu mega musingazive kuti kurarama kwenyu kwamuri kuita ndekwenyu pamba penyu ipapo hakunei nemunext door munext door anotone pake paari kuita takapiwa mabasa akasiyana siyana vana vangu mumwe anomukira kubasa mumwe anochengeta mbudzi sezvamukuita izvi mumwe anorima seuyu mese hamurarame neprojekti imwe chete munorarama nemaprojekti akadii akasiyana asi projekti yako iwe ikaenda yakukanganisa yeuyo imhosva wazvinzwaka handimboda kuti mbudzi dzenyu dzitonge dzestate dzokuti dzinongoonekwa dzichirambezva padzada dzestate ndedzi dzatinoti imi ndimi mastate acho chengetai mbudzi idzo handitika kwete dzako iwe dzine zita rako kuti dzarobinson dzobva dzaina unokanganisa dzatine haiwa neni hatiwirirani ini ndiri pano ndine mbudzi handimudzona dziri mudanga dzakatowanda muri kutotaura nyaya yema5 ndiri kuma100 asi tarisai chibage ichi machiona ichi chiri padhuze ichi dziri kuenda era hatidi kuti upfumi hukanganise upfumi hwomumwe panext izvozvo hatizvidi ndakupai warning yakasimba ndakunyara history ndachida kutorerai 1 mbudzi apa kuti musarenedza munogona kusungirira bhosi tambo dziri kushupa kutenga mushopu hapana munhu anotenderwa kusungirira chipfuwa anofanira kufudza tanzwanani nhasi ndikangonzwa chete kuti dzakasungirirwa ndotuma mupurisa wangu nemotikari ndotora ini ndokufudzirai because imi hamugona kufudza achidzakaona right chibva yenyipa ndasumuka wangu ndanchida kuti ndiwe ndinotsinhira umbichani ndofunga murume ugara watinoita naye mukombo togara zvakanaka chaizvo ikomboni imwe chete tiri padhuze nepadhuze vatotonge tiri pakomboni but vari masitrus asi chakazondishamisa ndechekuti pakutanga vakauya kwandiri shuwa toita nabandiki mukuremekedzana muchikomboni uya mundionerewo zvaitawo mbudzi mumunda asi handisuziva kuti ndedzani shuwa ndakaenda tikaona paakataura pakarariswa pamwe pakadyawo nembudzi asi zvakatozondishamisa mushure mekunge ndauya ndabva kugadheni ndichionawo mama vachisvika pamba kuti masamona mabatwa nemutemo mbudzi dzenyu dzawanikwa dziri kumunda kwamurembedzi kukomplaini wacho ndiani zvikanzi komplaini muchanomuzwa kupi kudare ndikati zvangu zvakadii kuti izvo mbudzi dzakawanikwa pakazotsvagwa vamwe vacho vane mbudzi mukomboni takagara rauti totaura noti ndo zvaitika tokwanisa kuva tinoti tingaita sei mumwe wedu mushure mekunge shuwa chibage chake charariswa saka zvimwewo zvandisina kuzonzwisisawo ndichizosvika muzuva ranhasi mudaro renyu baba ndo mubvunzo wandandingoriwo nawo uyo ndaakaisvitsa alright uyu akangotaura mupurisa anonyora tsamba uyu mupurisa ndowekusunga haatonge nyaya vazinzwa vana vangu munhu anotonga nyaya ndouyu masabhuka kana muchida zvinhu zvokunotongewa endai kumasabhuka kana muchida zvinhu zvokusungiwa endai kumupurisa tanzwanana zvinhu zviri simbu izvi hapana paunozombotora mupurisa kuti enda utsiure mupurisa anotsiure mutemo watodzidzisa mapurisa pana ndeyekuti imi michenyu kuisa ngetani vanhu voya kudare imi hamutonge ini ndindotonga ini handisunge anosunga mupurisa handizvo saka usashamisike zvako uyu ndaakataurira kumupurisa mupurisa mubva akusungai noti uyu ndokubasa kwake tapedza nyaya kutaurirana pachivanhu hakusiri kunopedza nyaya uyu akatoona kuti usawira hwanyanya
ukataurirana navandiita zvinzwa dzouya futi mangwana ndosaka wamunzwa achiti ndati chitsurwa ine vakuru because manyanya imimi paubhururu hwenyu muri kushandisa ubhururu hwakawanda imi muchimuparadza wanzwisa ndiyewe akataurira mupurisa aroteka mupurisa kuti nhasi kune munhu adedzewa akatsurwa muzive izvozvo right. Okay. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.